Mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages tichingoti kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession iyi ndo inokonzeresa kuti ndisakwanisa kudzokera kumba, and as for late I have been feeling so homesick because pane vamwe sekuru vangu avo vakabva mukufa, saka ndinotya kuti kana ndikadzokera maybe kuZimbabwe ndinokwanisa kuzosungwa nekuda kwezvandakaita. Saka munhu ega akazviziva ndevamwe gogo, mudzimai vevamwe sekuru, ndinogara ndichivatumidzira mari gogo ivavo. Ndinongoitirawo kuti vasazotaura izvo zvavakaona. So zvakaitika mukomana shinde zvekudai so: inini ndainge ndiine imwe step sister yangu, taiwirirana chaizvo ende vaitondibata bo, but mama vangu vaita sekunge ndivo vainge vaine problem because vaiwanzokufarira kushungurudza step sister yangu. Saka step sister yangu akazoti awanikwa ndobva achizotoroorwa bo, akabva achizototanga kutogara kumasuburbs uko kwainge kuchigara gogo avo vandiri kuti ndo vega vanozviziva kuti chii chakanyatsokuitika kuvana vatatu vainge vakazvarwa nasisi. Saka ndakazoti ndava kugara nasisi gogo, ivo vaigara vachinditsuura because ndaitomboita ustubborn hwekuti kana sisi vaitomboenda kumba kwavo gogo vachichema vachiti handizivi kuti anoda kuti ndinge ndichiita sei. Saka ndaita ustubborn nekuda kwemashoko mamwe andaipota ndichiudzwa namama vangu. Saka pane pamwe apo sisi pavakazombondidzinga pamba pavo, asi vakazoti very sorry, ndanga ndisingarevi kuti ibva panapa wanga wangonditsamwisa chete. So ndakabva ndachizonotenga mushonga wemakonzo. Ndakati ndichinopinda mushopu ndichitenga mushonga wemakonzo, ndakabva ndachizosangana nagogo ava vainge vari mudzimai wevamwe sekuru hanzvadzi yaamai vangu. Saka vakandibvunza kuti ndainge ndichida kuita sei nawo mushonga wemakonzo. Vakati, kasi kwenyu kwava kunetsa makonzo here? Ndakati aiwa, kana ndine friend yangu uyo ndiye andituma kuti ndige ndichimutengera mushonga iwoyo wemakonzo. Vakati ho. Saka vainge vatori busy nevamwe vakadzi avo vavainge vachitaura navo. Ivo vanoti havana kumbogara vakazviisa mumusoro kuti ndainge nditori nepfungwa dzakaipa dzainge dzandibata. Ndakabva ndatya kuti ndinge ndichizoushandisa mushonga wacho wemakonzo because ndaitoda kutounwa futi so that ivo sisi kana ndafa ndinge ndichizovatambudza. Ndo pfungwa dzandainge ndiinadzo panguva iyoyo, pfungwa dzakaipa dzainge dzandibata. Saka ndakazongochengeta chibhodhoro ichocho chemushonga wemakonzo muroom mangu, chaitogara muwardrobe, ndakaita chekuviga muhembe. Fast forward, ndakazoti ndawana mukana, vana vainge vachifanira kuti vange vachizoenda kune imwe trip, ndokwavakazonofira ikoko nefood poisoning. Mukomanashi ndakaisa mushonga uya wemakonzo muchikafu. Vakati vaendako kuschool trip, vana ndokubva vachizotanga kurwara. Vakafa vana ava, vainge vari 4, ivo vana vasisi neumwe mwana zvekare. Saka hazvina kuzivikanwa kuti ainge avaisira poison ainge ambori ani. Vamwe mai avo vainge vaine chimusika chavo padhuze neipapo pavainge vachigara vana ava, mushure mekunge vaenda kutrip, vakatombotorwa nemapurisa nekuti hanzi ndo pavaipota vachienda vachinotenga pamusika pavo amai ivavo. Saka vana vasisi vakatongofa mukoma, zvikatongorova zvakadaro. Mukukura kwangu ndakangokurawo ndiine that guilt yekuti saka izvi ndo zvandakaita vana vasisi vangu kudzamara ndichizobudawo munyika. Kubuda kwandakaita mukoma, it is a long story. Ndakatotorerawo mukadzi uyo wandainge ndava kushanda naye, ainge aine murume wake. Murume uyu pandakangoziva kuti ainge aine hama dzainge dziri kumhiri kwemakungwa, ndakabva ndachizotanga kuwirirana naye because akazouya through ancestry. Aiva nevamwe vana sekuru nanambuya vake
vainge vakasouya kuno kumhiri kwemakungwa. Then I got so close to him, ndikatanga kudanana naye, ndikamupfuurira kuti ange achizorambana nemudzimai wake. Vakarambana sekutamba sekuseka, ndisina kana mushonga wandakambomushandisira. I think inhau yekuti akangoona kuti sezvo ndainge ndichiriwo wezera rechidiki, akati uyu anoita than mudzimai wake. Apa aigara achitongoti mudzimai wangu iye handidi kuti ndige ndichirambana naye, but akazongomuramba nekuda kwezvandainge ndichimuudza pamusoro pemudzimai wake, zvimwe zvainge zviri zvekunyepa. Ndiyowo secret yangu yandiinayo mukoma. Ndo zvandakaita izvi pandainge ndichiri kuZimbabwe. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi murume anoti akati handei kuZimbabwe, ndinoti enda wega, ini ndinotya kuroyiwa. Yo, pakaipa. Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndinofila guilt kuti ndige ndichidzokera kuZimbabwe plus kutya kuti ndinokwanisa kuzosungwa. 3 vose vana vakapinda muvhu. Apa unenge watorawo munin'ina wako uchiti mwana wababa vangu apa anenge auya kuti ange achizokuparadza chete. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, iniwo ndakati ndarwadziwa nerelationship ndokubva ndachizoenda kuChipinge. Ndine umwe murume uyo wandakaendera kuChipinge. Murume iyeye anogara kuDurban. Anenge achidanana naye munhu iye anototanga kutopenga kuzonosvika vachizorambana. Saka murume uyu ndaimuda nemwoyo wangu wose. Akandibvisawo pachikomba changu, handingati murume because taingogara tichiita zvekuchaisana mapoto, zvimamarriage izvi zvechinherera zvemuSouth Africa munongozivawo. Saka akauya mulife mangu akandipa mapromises akawanda. Saka ndakati ndava kugara naye. Dainge ndisingagare naye nguva dzose, aipota achiuya achienda because ainge aine mudzimai wake wandainge ndichitozivawo. Ndikati handina hangu basa nazvo, chero ndikaitwa wenumber 2 mukoma. Ndainge ndichimuda murume iye, handidi kukunyeperai kana respect yandaimupa. Ndakazorwadziwa mukoma mushure mekunge ndafind out kuti ainge aine umwe mukadzi waainge akamitisa. Ndikatonzwa zvichinzi akarohwa kune rimwe location mushure mekunge zvabatwa kuti ainge achidanana nemukadzi wemunhu. Ndakarwadziwa. Ndakati ndichitaura naye mune zvakanaka akatondipindura rafu. Ndokubva ndachizoenda kumusha. Ndaenda kumusha mukoma, ndakanotaura nevamwe sekuru vangu avo vakavakira kuChipinge, vakabva vati vaiva nemunhu uyo wavainge vachiziva. Ndakati ndasvikapo pamba pen'anga yacho iyoyo, ndipo apo pakabva pachizoburitswa nyoka. Nyoka iyi yainge iri muhari but iri shato. Yakati yaburitswa muhari yakabva yachizokura ikaita zinyoka ziguruguru. Ndakabva ndachizonzi ndinge ndichinyora zita reX. Ndikabva ndanyora zita raX wangu ndikanzi ndinge ndichiisa kachipepa ikako mumukanwa menyoka. Ndokubva ndachizouraya huku ndikabhadhara zvekare nemari. Ndainge ndisingatozivi kuti kukuvadzisa munhu it is so cheap and easy like that. Saka iye anoti mukadzi wose uyo waanenge achifambidzana naye, mukadzi iye anototanga kutorasika pfungwa kuzonosvika muchizorambana. Kana ukaramba uchingodanana naye unongoramba uchingopenga. Ndakazviita izvi nekuti ndainge ndarwadziswa murudo. When you post my story please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Pakaipa. Hanzi ndainge ndarwadziwawo murudo. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo ndine vamwe vatete vangu ava vakashayika mukoma, vainge vari pabarika. Hameno kuti chii chakaitika. So vakati vafa vatete, ivo vainge vakataura vakati vainge vasingadi kuvigirwamo mumusha memurume wavo, asi sezvo vainge vari munhu ainge akaroorwa
vainge vakapedza kuroorwa vatete. Saka murume wacho nehama dzacho vakabva vati vainge vachida kuti vatete vange vachizovigwawo mumusha, mumakuva emumusha, asi vatete vainge vakaudza hama dzavo kuti sandizvo zvavainge vachida kuti zvinge zvichizoitika. Saka vana mudhara ivo havana havo kuzoita nharo navo, vakati isuwo mufi ndo zvaakatiudza, hameno kana muchida kumuviga munokwanisa kumuviga zvenyu sezvo muchiti makaroora mukapedza. Yepano pekuti vatete mutumbi wavo wakachizoenda ukanotorwa kumuchwari, mukoma Nashi kekekeke zvakangoma azvo veduwe. Kana usati wakambosangana nazvo unoti zvinhu izvozvo hazviko. Vatete vangu pavakaenda kunotorwa kumuchwari, motikari dzakabuda dzina vana mudhara vakabuda samwe kuma 8 vachiti vari kuenda kunotora mutumbi wavatete. Mukoma Nashi motikari idzodzo dzakastaka by the side of the road kwemazuva anokwana iwo kuita 3 mutumbi wavatete uchingori mumochwari. Motikari dzose dzainge dziripo, ndingangoti dzose mukoma, dzairamba kuita on. Ndipo apo pakabva pachizotsvakwa imwe ng'anga iyi yakabva yachizoendeswako kumochwari. Yakauya iine motikari yayo, but motikari yacho yakati ichingosvika pamba ikabva yatoti dzihla ndokubva yatotanga kutopfungaira chiutsi. Vakazotoita zvekutoenda nemakombi vakaendako kumochwari. Vasvikako kumochwari ndopavakabva vachizoita zvavakaita. Then ng'anga yacho ikazoti mufi ari kuti mangwana ndopandinokutendedzai kuti munge muchiuya kuzonditora. Then ng'anga iyi yakazouya, tikabva tachizonzi taifanira kuti tinge tichigara dare remhuri. Takati tiripo padare paya ndipo patakavaona vatete. Pazvakaitika mukoma Nashi zvakangoitika sekutamba sekuseka. Saka pane imwe cousin sister yangu akazoshayika, ainge achitomwisa mwana wake. Saka mwana wake akatanga kuchema zvezvo zvokungoridza mhere achichema. Akaedza kumupa mukaka asi mwana ainge asingadi kuyamwa mukaka. Saka ndopa akabva achizonzi nana mukoma chimboenda unonwisa mwana sezvo ari kuramba achingochema. Akati achisimuka achinopinda mumba mukoma ndopa akaridza mhere achidzoka achimhanya. Ndo patakabva tachizovaona vatete. Vatete takavaona vainge vari pamusoro pejurawo vakamira vakabhalansa mukoma Nashi ndokubva vatongonyangarika. Ndingangoti munhu wese ainge aripo rufu rwavo vatete takavaona panguva imwe chete kwemasekenzi mashomanana. Vatete kwava kutonyangarika. Ndo zvakaitika izvozvo pakunovigwa kwavo vatete. Saka mangwana acho vana mudhara vakaenda mukoma Nashi nemotikari 1 vakazototora dzimwe motikari dziya idzo dzainge dzakastaka dzavainge vakangosiya pasaiti peroad. Ende vamwe vana makanika vakazotongoramwawo because pane mumwe makanika akatoya achida kutowa motikari kuti anga achienda nadzo kugaraji kwake, atoti ndaita mari. Rori raakahaya akazotochema achiti apa ndaita loss. Akahaya rori rekuti anga achitowa. Rori iroro akazotoritsvakira rimwe rori rekuti ringe richiuya kuzotowewa nerimwe rori. Ndo zvakaitika ipapo. But after tagara dare tavaona vatete vachizobva kumochwari, mukoma zvinhu zvose zvakangoendeka sezvavainge vakataura kuti vainge vasingadi kuendeswa kumusha kwemurume wavo. Takazongovavigirawo kumakuva ekumbudzi muHarare. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu bwe. Hey, kana kuri kunzi kwenyu kana kuine mashura anenge akamboitikawo, you can come to my inbox and then you share with me your own side of the story. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi inini wamukoma ndinoda kureururawo kuti I became a Satanist apo pandainge ndiine 17 years. Pandakajoina Satanism, it was because of my friend. Ndakakurirawo kunonzi kuBrook pari zvino ndiri kuraramawo ndiri kuno kumhiri kwemakungwa kuAmerica. Saka after ndajoiniswa nefriend yangu ndaiwanzo kuenda pamba pavo and we'll just chill and relax. Saka one day akabva achizoti uri kuda kuona here secret yevabereki vangu inopa vabereki vangu mari. Ndikati yes of course. We then went upstairs. Akabva achizoti kwandiri
tiri kufanira kuti tinge tichipinda muroom umu, asi zvose izvo zvauchaona haufaniri kuti unge uchizoudza vabereki vako ndikati it is okay. Mukoma she just snapped her fingers, then the doors were wide open. Ndobva ndachizoona kuti muroom imomo mainge muine imwe chair iyi, it was like a throne, ndo paipota pachiuya pachizogara dhimoni iro ratainge tichinamata. There was even a Bible, but bhaibheri racho iroro rainge rakatosiyana nebhaibheri ratinoziva tose. So as for this Bible, waiti uchiriverenga paya panonzi in the beginning God created the heavens and the earth, ipo panenge pakanyorwa kunzi kutanga kwenyika Satani ainge ariko, uye Satani ndiye ainge ari iye oga mwanakomana waMwari. Mwari vakazoti vaita umwe mwanakomana wepiri, ndipo pavakabva vachizoda kupa mwanakomana wavo wepiri chigaro cheushe icho chainge chiri chaSatani. Ndokubva pachizotanga kurwiwa hondo. Ndo zvarinenge rakanyorwa bhaibheri racho iroro, rinenge richipikisana verse to verse nezvose izvo zvinenge zvakanyorwa mumabhaibheri avo anoverengwa uye zvikari anozivikanwa nevamwe vanhu vose vasiri masatanist. Saka ndainge ndava kutongogara ichiendapo pamba pefrendi yangu. Mukoma ndakazoti ndava ne18 years. On my 18th birthday, vabereki vangu ndo pavakazoita accident, vakapararira muaccident imomo. Vainge vakati ivo baba naamai uye zvekare neimwe hanzvadzi yangu, vabereki vangu vainge vaine lodge kuVictoria Falls, so they had gone to Victoria Falls. On their way coming back, that was when I sacrificed my parents and my brother as well. Ndakabva ndachizouya kunoku kumhiri kwemakungwa kwainge kwagara kuine dzimwe hama dzedu dzose, but zvakazongoperawo mukoma. Handizivi zvimwe kuda ndine imwe mission iyo yandichiri ndakamirira yekuti ndinofanira kuti ndinge ndichizoiita, but over the years, of course, here and there ndakamboonawo like mamwe ma-spiritual beings, but anenge angori ma-spirits anenge achingozvifambirawo. Please post my story. Kana mukaposta nyaya yangu mondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndoda kungokonfirma kuti the spiritual world, it is very real, and zvinhu zvose izvo zvinotaurwa nevanhu vanenge vachipa maconfessions avo, zvinhu izvozvo zviriko. I witnessed and I experienced it. Mukoma, vabereki vangu ndakavauraya in my dreams. I was woken up ndikanzi ndinge ndichitevera that demon. Ndokubva ndachizoendeswa mune imwe room, ndikabva ndachizopiwa rimwe rainge rakaita gemens rewhite, ndikabva ndanzi nditevere. Ndakazongoona tamira tiri muroad, ndokubva ndachizonzi ndinge ndichiisa tsvimbo pakati peroad. Motikari yainge ichidhiraivwa nehanzvadzi yangu yakango overtena. Hakuna munhu anoziva kuti chii chakaitika. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi ndangouyawo pano so that I can just confirm with you kuti zvichokwadi zvinhu zvakadai zvinoitika ende zviriko. Mukanzwa munhu achipa confession yake, zvinhu izvozvo zviriko. Vanoti vane ma-spiritual encounters avakambosangana navo mushure mekunge vaendako kuAmerica. Hanzi ndaiona ma-spiritual beings but anenge achingozvifambirawo zvawo. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.